Children with disabilities are too often relegated to the margins of society. The launch of Mwana Anokosha Private Voluntary Organization in Weza is more than a ribbon-cutting ceremony. It's a declaration of dignity, presided over by Honorable Vice President General Chiwenga and attended by senior government officials including Minister of State, Matland and East, and Minister of Youth Empowerment. Sabina mashoko buda panguva ine vanhu vachipreza VP Constantino Chiwenga vachiti zviri kuitwa naGeneral panguva ine zvinoratidza kuti aiwa General vane chido nemwana weZimbabwe zvasiyana nekunokata maribbons zviri kuitwa nevanhu voda kuona kuti vanhu vane madisabilities panguva ino vanorelegetewa ende dzimwe nguva vanotofila as if they are different from people, ordinary people in the society. Sabina mashoko ari kuchiprezewa kuna VP Constantino Chiwenga anoti pasubscribe like or on the bell icon. Abatona anonzi the Arsenal pana parudanyira chiti. He wears no crown, yet dignity is his armor. He carries no sword, yet honesty cuts sharper than any blade. To stand against corruption is to stand against giants, but he stands tall, knowing that one heart burning with integrity can light the way for thousands more. Ndomashoko ari kubuda panguva ine vanhu vachipreza mainitiatives ari kuitwa naVP Constantino Chiwenga kutanga makozi anti-corruption nekuya panguva ino vachiuya vachisapota vana aiwa vane madisabilities. Zvinhu zviri kuonekwa kunzi izvi zvinotodarika vanhu vanodhisha out mamota vehicles, vanhu vanouya vachipa vanhu mari, vachinopa maartist nevanhu vari influential vari kuuya vachisapota vanhu vane madisabilities. Zvinoratidza kuti aiwa munhu anoratidza kuti anobvawo kune vanhu, munhu anokoshesa upenyu hwevanhu, munhu anokoshesa how other people's feel for others. Mashoko ari kuda panguva ino tikuona VP Constantino Chiwenga vonzi votora mukombe panguva ino vofadza ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Kana kuma section medu mudzimafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe, like, shut down the bell icon.